Welcome to yet another episode yema Secrets nema Confessions. Nemuverengi wenyu Brother Honest. Pano tinoverenga nyaya dzenyu sezvadziri tisina chatawedzera kana kutapudza. Mubvunzo wangu wekutanga tisati tapinda munyaya yedu ndewekuti hauzi utsinye here kuti amai vanowandisira mwana wavo kuti baba vake ndiani. Kana mwana ave mature enough, ana amai vanofanira kungoudzawo vana kunana baba vavo, no matter how hard the situation may be. Tine macases akawanda ekuti vanhu vanomitisana mumhuri, asi kana mwana achinge akura zvekuti avakwanisika kunge achiudzika, ngaaudzwe chokwadi. Okay, ngatipinde munyaya yedu yekutanga. Ndiri kuitawo ma-accidents every after 3 months mukoma, and this thing started 15 October 2023. Pese pandiri kuitira ma-accidents aya, hapana munhu ari kukwara, asi mota ndiyo inongoita ma-faults, and whether ndiri right or wrong, I end up taking the blame. Ndozongonogadzirisa mota yacho kana iri minor accident. Asi kana ichinge yaita big accident mukoma, so far ndane 4 motikari dzatoendawo kuscrap yard. Imwe ndakaroverwa ndini. Ndane 4 motikari so far dzaenda kuscrap yard. Imwe motikari yakatondirovera ndichitofambawo munzira, and it was a car of a big company muno muSouth Africa. Nyaya yangu payakaendawo kukoti, ndakadyiwa ndikanzi ndaifanira kunge ndakaonawo kuti pari kuda kuitika accident ndobva ndandengesawo yangu motikari, and also ndainge ndisinawo insurance yaikwanisawo kuclaima kuinsurance yekambani yainge yandirovera, so that ndinge ndichigadzirisirwawo my car. Nyaya yacho ikabva yangopera yakadaro. Pandakaitawo accident nemhuri yangu, hapana akakuwara futi. Accident yakapedzisira kuitika. It was last weekend iyo yatabva mukoma. Ndiyo yazoita kuti ndikunyorerei my story after ndawanawo nhamba dzenyu kuTikTok. Saka ndainge ndichifamba ndiri on the other side of the road, munhu akabuda muroad akandidhuma, ndokubva atiza achitosiyawo motikari yake ipapo. Kwakaendawo neniwo handizivi. Handinawo hangu kunyanya kukwara, but ndine ma-injuries andiinawo. Apa ndiri kufunga kuti everything is spiritually related. Mufunge mukoma, munhu akandidhuma uya up to now haasati auya kuzotorawo motikari yake. Izvezvi mugaraji mangu mutori nemotikari 2. Ndatambura zvisingaite. Amai vanguwo vakashaya, and it was 2005. Chandisiri kuziva ndechekuti baba vanguwo naivo vakafawo here kana kuti vachiri vapenyu. Munhu asara ari kuziva zviri paground ndiamai nini, munin'ina wamama, nagogo, amai vamai vangu. Vanhu ava vari 2 havadiwo kubudisa chokwadi pachena kuti baba vangu chaivo ndiani. Handizive kuti ndoitawo sei kuti ndizivewo chokwadi nekukasika. Makore ndava kusvitsa 40 years mukoma. Ndine vanawo 2 ndichigarawo muno muSouth Africa. Munova ndimo mandiri kushanda zvakare. Kuzimu ndinopota ndichienda pano neapo. Zvakaitika ndezvekudai. Ndakakurawo ndichigara nagogo, amai vaamai vangu, nana sekuru dzainge dziri hanzvadzi dzaamai. Saka 2006 on a Christmas day ndakanzi ndiende kunofudza mombe ndiri ndega. Munhu akauyawo kuzondichinja, akauyawo nguva dzava kuma3 zuva rodoka, saka handinawo kuzoenda kunomuchinja zvakare. So I remember ana sekuru vachindibvunza kuti, unozviziva here kuti iwewe hausi mwana wepano, you must go and look for your father kunze uku. Takanetsana ndikarohwa since vese vainge vava vahombe kwandiri. So I decided kufamba kubva kwaGandanzara kuenda mutauni yeMarusape, ndikaita street kid ndirimo parailway line, and I managed kuzokwirawo train ndikaendawo kwaMutare. Pese ipapo I was living in a street, and to walk on foot kuzoendawo kuMozambique ndichinoshandawo ikoko basa rekufudzawo mombe. Fast forward ndakachinja kwekugara ndokubva ndaendawo kuBotswana, then I ended up in South Africa. Things started working for me mukoma, and I was employed. Ndakatangawo kuonawo kamari kangu kainge kakanaka. When I had my money, ndakazodzokerawo kumusha kwedu kwaRusape, and everyone thought panguva yese yandainge ndisipo ndainge ndatofa,
since ndainge ndaitawo 6 years dzese ndisipo ndisina kumbobvira ndatsekawo pamusha. Then ndakazobvunza gogo kuti ko hama dzangu ndinodzowanawo sei dzekwababa, vakanditi go and ask munin'ina wamai vako anogara kukaroi. I traveled there and she said havakwanise kundiudza about that since ndainge ndisinawo zvandakambobvisawo zvichiredzwa. Vakazonditi ndaifanira kubvisa mombe, mbudzi, magroceries. Then I did what she asked me to do and went back kuna gogo. Kutengerawo gogo zvinhu zvachona zvese izvozvo. Then I went back to her ndichidawo ma-answers. After all zvandanga ndaita mukoma, my nini told me kuti she can't tell me where my father is. Ndikaramwa, then ndikabva ndatoenda. Then padhuze apa 2017 ndakadzokera zvekare kuna gogo kumabvunza kuti family yangu yekwababa ndingaiwanawo kupi. Gogo told me kuti amai vangu vakamitiswawo, baba vacho vainge vasinawo kumbobvira varoora. So ndakabva ndazonzi ndinge ndichibvisawo mombe yeumai kwavari. Panguva yachona iyoyo gogo asked for my phone, kambudziwo kandaishandisa kuti vaende vanofonerawo amai nini. Vakaendawo kure neni vakanotaura. Mistake yakaitika, kambudzi kachona kandainge ndavapa kainge kainewo call recording. So vakatangawo kutaura namai nini vangu vachikumbira kuti vandiudzewo kuti dzinza rangu ndingariwanawo sei. My nini denied and she said no, hazviite izvozvo. After all this while then nhasi tozongonzi timuudze. Do you know that mukomana iye anochengeta mamwe masecret asiri right? If we tell him, he will go forever and we will never see him again. Do you even know that mukadzi wake akazvara neoperation but haana kubvira ambokuudzai? Gogo vakati unotarisira sei kuti ange achikuchengeta iwewe kana uchiziva kuti ndiwe wakasungawo upenyu hwake? Wadiwa ngomusunungurawo aitawo zvinhu zvake zvisvinu tione kuti chii chingaitike. Angazotadzawo here kukuchengeta sezvaunogara uchikombulenera. Panguva iyoyo mukoma, I was preparing to go to England. Mai nini vakabva vati do you know kuti ari kuronga kuenda kumhiri kwemakungwa. Vakapopotedzana kusvika mbuya vaita give up. Apa mukoma, mombe dzeumai ndakatenga 2, mhou netsiru. After that vakazosangana ndiripo tikataura nyaya yacho. Vakazonditora amai nini vakaenda neni pane mumwe muti. Muti wacho wainge uri muonde. Vakati uri kuona muti uyu? Jesu pavakaona kuti muti uyu wanga usina zvibereko vakabva vautuka ndokubva waoma. Do you know the reason why Jesu akagona kuomesa muti iwowo? It's because ndivo vakausika. Same newe, you have a bright future but it's not possible because I hold your life. If you ever want me to set you free, you must bow down to me, then I tell you what you should do. And I left everything like that. And last year I went kumusha kwa amai vangu ndikaunganidza vanhu vese zvekare ndichidawo ma-answers. And then I was told kuti baba vako vakambouyawo nepano kuzobvisawo pfuma asi hatichazive zita ravo kuti vainge vachinzi ani. Munhu anotoziva zita rababa vako ndiamai vako vekushaya naamai nini vako. Takaungana kudaro mukoma, hapana futi chakabuda. Pakazongonzi let's find his clinic card, but kadi rangu harina kuonekwa. Akangowanikwa chete rasisi vangu first born. Sorry mukoma kukudzoserai kumashure. Ndiri kuda kuti munyasa kubata nyaya yangu mune zvakanaka. So inini amai vangu vakaita nhombo vachigara kwachena mbuya. Vaita nhombo kudaro ndokubva vatiza pamba kuenda kunogara naamai nini. Munin'ina waamai vavo aigara kwaMutare. Ndipo pakatanga kuonekwa nhumbu. It was 1984 pakaonekwa nhumbu. Vakabva varohwa naamai nini vavo ndokubva vatiza pamba. Futi kuenda kunogara kumashops epaMutare.
and mumwe womurume aiita zvekusona bhutsu ndiye akazobvunza amai vangu kuti indava muri kugara panze. This guy was old enough to be my mother's father. Ainge akakura kuna amai vangu nekure. So vakazotaurana nemudhara uya aigarawo kumayadhi, vakabva vatanga kugara vese after amai vangu vapiwa pekurara. Apa amai vangu vainge vaine nhumbu yasisi vangu, so to say yakazozvarwa muna 1985. Inini was born 89. Vachigara vese kudaro pakazotanga kutaurika about the age gap yainge iripo pakati pamama nemudhara uyu. Then my mom decided to run away from him again, meaning to say vakazotiza neni nasisi vangu vakabva vazonotisiyawo kunogara nagogo vachiendawo kuHarare. So mukoma pakawanikwa birth record yasisi vangu iya yainge yakanyorwa zita rasisi neseneme yemudhara uya akagara naMoms aiitawo zvekusona bhutsu, wandiri kufungira kuti ndiye akangove ari iye baba vangu. Sori kuramba ndichikanganisa nyaya mukoma. Amai vangu vasati vashaya vakange vava kugara nemumwe murume and she came kuzondiona ndiri form 1. Ipapo vainge vava kutorwara. That's when pavakanditorisawo birth using her surname. That time painge pakawanda vanhu and zvavakakwanisa kutaura ndezvekuti you must know that iwe unoyera shava. Ndichizonotsvagiridza nyaya yacho ndichishandisa zita nesenemu randainge ndakaona pakadhi rasisi, ndakazokwanisawo kuwana first born yababa vai vainge vakambogara namai vasati vafa. To my surprise, mutupo wandakaudzwa namama was different newandakazoudzwa nemunhu uyu, and he confirmed kuti ichokwadi kuti baba vake vakambogara nemumwe mukadzi akataura kuti aimbogarawo kwachena mbuya kwaRusape, vakazokwanisawo kuitisana mwana akazotiza nemwana wavo, and mudhara uyu akazofawo 1995. Is there a chance yekuti amai vangu vakanhumburiswa futi nemumwe murume vari pane umwe? That is my other question. Nenhau yangu yekuita maaccidents, pamwe pacho ndinotonyara kutaura kumba or even kubasa kuti ndaita zvakare tsaona. I'm starting to lose confidence, and as a grown up I only met my mother thrice. Panhamo pavo ndakatoenda as a stranger. The reason being vainge vakaudza murume wavaigara naye kuti havana kana vana. Sure munhu ainge atori nevana too. Now that things are like this, I'm planning to go nefirst born yababa ava. Tinoita maDNA this August kana zvinhu zvikafamba zvakanaka. Ndisiri kuziva about my condition neaccident yakapedzisira kuita kuti ndichabudirira here kuenda. Handisi hangu munhu anorota mukoma, but ndakatomborota ndichitambidzwa bhutsu nemumwe murume, bhutsu dzacho dzikaramba kukwana dzikaita a small size and everything. I think zvandaifanira kuita ndakatozadzisa, nekuti chero amai vangu vakashaya 2005 ndakatozoenda paguva pavo nemaruva. Since pavakavigwa ndainge ndichipaziva. Kulast marriage my mother vakazoitawo mwana 1 mukomana, and akakwanisawo kundigamuchira as his big brother. Mukoma, I'm very stressed and worried. Notify me when you post my story. I will be following through in the comment section. Zvinorwadza zvinogumbura. Tell us what you think in the comment section. Nhasi tangouya nenyaya 1 chete. Musazokanganwa kusubscribe. Let's meet again in the next episode. Thank you for listening.